Kuenda kuloji nekuenda kumba kwangu. Ndo zvaunoprefer? Kukwenda akaenda newe kumba kwake zvinofamba sei? Achanenge ane mukadzi ndopaunozosvika unzi hure munhu yese publisher pamwe vanenge vasingazivi kuti ndizvo unotoita. Wapinda nemunhu kubira futi zvinhu zvako zvinenge zviri pamama akubira mari yako kana une matv ewo kana magumbezi okubira futi munhu wacho. Ukapfekawo zviri nani unokurudza waenda wapfeka ngemukadzi wemunhu hauendi. Azokupfeka ngemukadzi wemunhu hauendi. Hauendi. Iyo nyasha saka varume vari rafu andi? Vari rafu. Nema. Chokwadi. Dai tambowana mukana wekuti timbokupa kuti uvaadrese ndezvipi zvinhu zvawavataurira kuti munoziva here kuti tiri mubasa iri asi izvi nezvizvi zvamunoita munotishungurudza uvaadrese varapa pane tori inonzi men of integrity uchivataurira uchimbovalecture unovati chii? Varume muri rafa muite denga muri pindi. Oneka daroda urumira pagedhi kudenga ukwapinda wakazi chete. Zita ndonzi Sylvester tafumana chirongwa chinonzi Bishu Lifestyle patine chitaura nemasex worker vasikana vanoita mabasa ekutengesa bonde. Tinokurudzira kuti kana uchida kuona chirongwa chinechi uone uri wega. Tinoziva kuti vazhinji munoona muri pamamobile phones hazvina kushata. Kune vaya vanoona kazhinji kacho vari pabig screen vari mumba mune vana kana kuti nevabereki kana kuti nevanyarikani. Aiwa tinokurudzira kuti muone muri pakasiyana kuti panapa tinotaura nyaya dzese. Nekudaro ngatigare mugare maita semugare maziva kuti ndo zvatinenge tichiita. Tinotaura hapo kuti tinotonyadzisira panapa. Wangona kufunga kuti maita seko aiwa todzibata bata. Panapa ndina nyasha. Nyasha uri sei? Ndiri right zvangu. Ndiri kuzviona kuti uri right. Ungovhunzawo zvangu but zviri kuoneka kuti uri right. Une makore mangana kuberekwa? 26. 26? Ukapinda sei mubasa resex work? Chii chakaita kuti uzopinda imo? Nhamo ndatambudzika ndisina kana pekutangira. Chii chinonzi nhamo chawakaona iwe chaunozoti nhamo yeyo? Kushaya chekudya, chekudya chikafu nepekugara. Saka unoendaona kuti kukumbira sometimes hakuiti. Wani makore mangana uchiita basa iroro? I think ndakupinda 5 years. Wapinda 5 years. Kana uchiti kushaya chekudya nepekugara, vabereki vari kupi? Vabereki vangu vakafa. Baba naamai? Okay. Vakashaya une makore mangana? Baba vangu vakafa 2008, mama vangu vakafa 2002. Iwo wanga wane makore mangana pakashaya like amai? Ndichiri mudikisi. Wachiri mudikisa. Saka tine urombo nazvo. Vachinge vasisipo wakamboti ndiani akambokutora semwana wake waakagara naye? Ndakakurira pahome. Wakurira pahome? Unonzwisisa sei kuti wakaendeswa sei kuhome? Wakaenda wakuziva here kana kuti ndakaenda ndakuziva zvangu. Wakaenda wakuziva? Tingati wanga wane makore mangana? I think 8 years. 8 years. Alright. Ndobva waenda chikoro ikoko? Ndobva wazopedzisira papi kuchikoro? Ndakakura form 4 ndatiswa course. Course yechi? Hotel and catering. Hotel and catering. Okay. Saka basa iro riri kushayika here? Ungori nemunyama. Asi kosi iripo zvayo. Zvekuti ukariwana basa iro unogona kutoti aiwa ngariwe zvaro ndipinde naro. Alright. Saka pahome apa pane age here inozonzi hamuchafanira kunge muchigara pahome muchibva panapa unozvionera wakura? After 18 years, vangasvika 18 years vakuzvitanga kuzvionera wega. Zvese vanokuitira but unozoshamisisa mari. Vakutanga kuita zvinhu zvisina basa nayo mari yacho. Tichitarisa vabereki vako kwaamai nekwababa, hakuna hama here dzaikwanisa kukutora kuti dzigare newe? Titori maforeigners. Muri maforeigners? Okay, uri muforeigner wokupi? Indiri wokuBritain, kuUK, ndiri muBritish. Ndiri Manyasaland. Manyasaland? Manyasaland ndovanhu vakamutarira kunzi kuMalawi here kana kuti kuZambia? kuZambia. Saka unototaura Chinyasarani so? Alright. Saka zvoreva kuti hama dzitori shoma munomu? Ndodzizive kuti dzinobva nekupi. Imbotitaurira zvakaoma zvakadii kuti ukure usina mubereki? Taura nini?
Ungosina rugare munhu ukaona munhu ana mai vako ungoti dai mai vangu varipo dai izvi zvisiri tombotambudzika vana vangu vari kuna mai vangu. Okay. Ndio shwiro yangu iyoyo kuti amai vangu dai vanga varipo kana kuti hama dzangu dai dziripo. Ndakanochagara basa risiri reiri ratikuita iri. Resex worker. Iroro wachiro akakuudza kuti bo basa rine cash up front. Unotanga wabhadhara usati wabuda nechinhu musupermarket. Ndiani? KuHatfield kwandakambogara ndakagara pamba pane girls vaita izvozvo. Saka ndaingoti zvizvo zvichazoda kuitawo kana nanda ndakatanga kutambudzika ndizvo ndichazoitawo. Sinebva ndatanga kugara kuAirport pandakatanga kuita basa iroro. Okay. Akakupinza akakuti chinhu ndatimbotaura nyaya hatinatsotaura mafambiro azvakaita. Hapana munhu akandipinda ndakangotanga ndega. Wangotanga wega? Okay. Kana uchiti watanga wega unenge uchingoti chira akumisa wotomira. Nyasha. Alright, atimbotaurawo first experience yako wapinda mubasa iroro, wapinda wega. Zvikureva kuti kana wapinda wega hapana munhu akukocha, pane mistakes aunoita mubasa iroro okuti pamwe wacho unotozoregreta kuti dai zvazvina kudai, dai angasina kudai kana taita sei. Ndezvipi zvawakasangana nazvo zvaunoti iwo machallenges awakasangana nawo anouya nekusaziva? Pacho unogona kunyeperwa nemunhu anenge waenda naye. Pamwe pacho anogona kana kupa mari akutochinja face ndipe mari yangu. Kana kuti ane mutsunda vamwe vanofamba nemutsunda. Mutsunda wewe unosonesa bhutsu wewe. Kunongedza kutomupa mari yaakupa iyayi. Mudzosera. Wakasangana nazvo mumazuva ako ekutanga iwe? Nekunyeperwa. Munhu akupa mari wozodzoka achiti imari yandangachifanira kutopa mukadzi wangu. Mukadzi wangu atofona chichibva utodipa mari yangu zvamanje manje so utomupa mari yeye. Kana kuti munhu wapinda nemunhu ukubira futi zvinhu zvako zvinenge zviri mupamama akubira mari yako kana une maTV ewo kana magumbezi okubira futi munhu wacho. Iwe Nyasha, saka varume vari rafu andi? Vari rafu. Nema? Chokwadi. Dai tambowana mukana wekuti timbokupa kuti uvaadhirese. Ndezvipi zvinhu zvawavataurira kuti munoziva here kuti tiri mubasa iri asi izvi nezvizvi zvamunoita munotishungurudza uvaadhirese varapa. Pane tori inonzi men of integrity uchivataurira uchimbovalecture unovati chii? Varume muri rafu muite denga muri pindi. Oneka da urumira pagedhi kudenga ukwapinda wakazi chete. Asi mawakazi hamusi rafu here? Tisi rafu wozi tiri pakutsvaga mari. Tofanira kutodzisisanawo. Okay. Une vana here Nikiri Nyasha? Une 1. Une 1. Akura zvakadii? 2 years. 2 years. Wakambowanikwa here? Ndakambowanikwa. Ndobva imba yakazopera sei? Murume wacho airova. Airova? Pane pamwe pakuti akambokurova zvokuti wakambofunga zvokunoripotera kana kuti wakatoripota kumapurisa? Ndamboripota, ndakangosiyana nazvo ndakatongobva iri nhumbu. Mwana wacho haana kuzorarama zvake akabva afa. Shame. Ndowanga ari wekutanga here? Alright. Ndobva wazoiko wechito akazoya sei aripo zvinezvi ane 2 years? Takangosangana nemunhu atakangofarirana patangobva handipo mwana. Okay. Muchiri kuwirirana zvenyu? Apa neapa. Ari kuchengeta mwana here? Haasi? Alright. Mwana mukomana kana kuti musikana? Musikana. Alright. Pane tinonzwa kuti mumabasa imomo munombosangana nezvakasiyana siyana. Apa ndinoda kuti ane zvesize. Dzakafanana here? Dzinofanana. Taura dzakamira sei? Dzimwe dzihombe, dzimwe dzidiki, mutudora. Kosakana munhu ane kadoro anobhadharatswa mari here yakaenzana nemunhu anenge ane muzvambarara? Ndokobhadhara mari dzakaenzana. But hakusi kuchibirira here? Ndazvinzwa kuti wati hatipinde denga, imimi ipapa hamupinde denga. Haungatiwo ane diki neane hombe neane saizi yacho wabhadharisa dzakafanana. Komudi kuti ane kadoro because pamwe angopinza kamusoro chete mari yacho ichipa. Zviye zvakangofanana.
Oh, prize imwe chete yemajariri. Oh, asi pane imwe yakambokurwadza izvo kuti wakati akomana? Hapana. Dzese ball. Yeah, dzese ball. All right. Short time muri kuaita mari? Kana tiri muno airport tichita $2. Then ndakaenda kuwadzana $5. Okay. Kumtown mambopfuura nemo ero? Mtown anambopfuura nemo. Oh, kusei kuwadzana ichizodhura kupfuura kuno kuairport? Airport kune vanhu namo singamboiti. Oh. Okay. Kunogarirako kuningirikini kuwadzana tonotsvaga here imba yekurenda kuwadzana wobva wagarira ikoko poto uchingorova ma5 chete? Vandoda airport kune life yakachipa. Kuno kune life yakachipa? Chii chatinoti chakachipa kuno? Marenzi, chikafu, zvese haurare nenzara. Okay. Imba unogona kubhadhara mari? Imba yandikugara kubhadhara $30. $30. Alright. Asi ukazopinda muno kuonana kuwadzana dzedzi akunzi mari ine 30 iyo? Inenge yakunzi 80 kana 70. And I can't afford. Asizobatana ikoko. Alright. Ngatiti wasangana nemurume nhasi. Murume uyo obva akuudza kuti ndine mukadzi wangu ende ndoda kukuita mukadzi wechitu. Izvo zvazvikwanisi. Hazvikwanisika? Sei uchidaro nyasha? Ndikwanise kugara. Because already ipapa pakurorwa everyday nevarume vanhu. Iyo short marriage yekuti tasangana tikuda mari papo saka short marriage. Hatikwanise kuti ndogara pane murume ane mukadzi wake. Mwari ambondikomborera. Mwari ambokukomborera? Kweiye kubirirai? Yauri kutoita kai? Apa tiri pabusiness tiri pakutsvaga mari. Oh. Asi ukapuwa mukana unotoda pako wega? I don't think so ndicharorwa. Zvakaramba. Yakaipire chii marriage? Marriage unoona umwe munhu anokushungurudza. Wagara ujaira kugara wakabata mari yako uzororwa nemunhu anenge asina namari. Hazvisobode zvakanaka. But kushungurudzwa kwakafanana kandiona kuti zvinezvi unomboti munhu anotokuburitsira banga achikuti unza mari yawandipa hakusi kushungurudzwa here kwese? Kushungurudzwa. Wakambosangana nemunhu akambokubvisira kondomu? Handisati. Hausati? Saka une lucky because vazhinji vanosangana vanoti ari kuzvomorwa achidaro. Munombowana nguva here kuzoti munomboenda kana kuti kuhospital muchingonochekwa in case pamwe kondomu rogona kuzodambuka kuti uzive status yakoyo? Atomboenda. Unotomboenda? Alright. Asi alright, kana taakunatsotaura chakashatira kusex worker chii? Sex worker wakashatira kuti unogona kujungwa nebanga kana kurobhwa unonoraswa kana kudhampiwa somewhere kwausingazivi. Ndozvakaipira sex worker. Une rimwe zuva here rawakasangana nechallenge kana kuti dambudziko zvokuti waunga waona kuti ndatosvika padhuze nerufu nekuda kwebasa iroro? Ndakangobirwa mari ka1. Wabirwa mari? Yanga iri mari? $32 apa nanditori nenhombo. Zvichida kutenga preparation yemwana. Padabirwa nemumwe murume angatone motikari musvino. Nema? Anosiya kumadokero uko. Wakazobva seiko? Ndakazotsvaga aika motikari ndo yakazondiunza apa mutown. Saka munosangana nezvinhu zvakasiyana siyana kai? Wati wambosangana here nesituation yekuti mukadzi womunhu anogona kubata message yako uchitaura neclient yako? Handisati asvika ipapo. Hausati wasvika ipapo? Kana ukasvikapo unozvihendla sei? Ngatiti wambosangana naye wavingiwa iwewe kunzi shaanyasha, uri kuita sei nemurume wangu iwo, uri kutipinza nzara kumba uko? Tongoudza kuti mwana asingatombozoti ane mukadzi akandiudza mukadzi akakafa. Saka ndafunga kuti naona partner yekugarirana naye. Ndozvondomudza. Asi kune vamwe vanhu vasikana vezera rako vari kunze ungavakurudzira here kuti ivo vapinde musex work? Aiwa, toti ngavashande kana kuroorwa. Nenda iwo waramba kuroorwa asi unoda kuti ngavaroorwe? Ndakaita marriage zvakakona. Asi iyi one kai yakakona iwani kandi ndinonzi zvikaramba teedza zvimwe wazotombona shopu yakanyanzi zvikaramba teedza zvimwe. Ndinombonzwa kuti hanzi izvo kana
uri pa short time apa hamuna time yekumboti mubatana batana? Ya pani pasina quick money. Quick money. Pedza ndiende kune mumwe. Kwakanonoka kuburuka. Unotutsira mari. Pane panozomboramba here uchitongotutsira kutopedzera utobuda pamunhu wani? Pashabuda ndiri pakumhanya ndiri kutotsvaga mari. Aha. Asi une here waunotiwo ndiye waunoti kana usiri kuenda hako kubhawa because kumati hakuna romance kwako. Kana usiri kuenda kubhawa musi unazombodiwa semukadzi une steady boyfriend yako? Ndinayo. Iyo steady boyfriend inenge ichiziva here kuti iwo haitozivi. Haatozivi? Imbondiudza unozvigona sei? Unoivhara sei nyaya iyoyo? Because kunofanira kuenda mazuva ese kako handiti? Kunight kune kumashort time. Iye futi unofanira kuzenge uchimuwana uchimupa nguva. Unozvifambisa sei? Pane kumwe kunoendwa kunongoenda maweekend singe kuwatsana kuenda maweekend pamwe pese tiri muEpworth imomo. Unenge uri muraundi? Saka kana uri muraundi iye agarawo muarea ine kuti anokupepuka angosvika pamba? Agare koko. Okay. Zviri nani ndezvipi mubasa resex worker kuenda nemurume kumba kwake kana kuti iye auye kwauri kana kuti muende kulodge? Kuenda kulodge nekuenda kumba kwangu. Ndo zvaunoprefer? Kuenda akaenda newe kumba kwake zvinofamba sei? Achanenge ane mukadzi ndopaunozosvika unzi hure munhu yese upublisha pamwe vamwe vanenge vasingazivi kuti ndizvo unotoita. Ndo zvatechitya izvozvo. Wakambosangana nazvo here? Handisati ndakangoona vamwe vachipublishwa kudaro kuti hure. Dai kwakuri kuti unonzi wewe imbodzidzisa vana vechikoro vari kuita form 4 apa varida kusiya chikoro vachichiva kuti dai ndanoita sex work, unovati chii? Ngaite chimwe chinhu. Sex work hauna kunaka. Nenjodzi. Dzimwe dzamunosangana nadzo abva aziva ndedzekuti chii dzausati wataura? Birwa mari, kuharaswa, kunyeperwa kuti handina mukadzi, kuenda mumba kwemunhu iye wosvika mukadzi obva asvika kudedza kunzi hure patouchline apa momboitirana jealousy? Zvinoti vaitika kuti uyu ari kungonyanya kuenda uyu vainisire kuenda ari kushandisa mushonga. Ndozvo zvinochita zvatechitawo pamwe pacho. Saka iwo wakatombodzifambira here nyaya dzacho kuti uwano zvekuwedzera kuti uite laki rekudiwa? Aiwa kana. Usati wambozviita? Kana muchienda iko dressing futi ine zvainoita here pakuti ukurumidze kuketywa? Ukapfekawo zviri nani unokurunza waenda. Ukapfeka ngemukadzi womunhu hauendi. Asi ukapfeka ngemukadzi womunhu harire? Hauendi. Saka unotoziva kuti kana ndichida kunzi ndimukadzi womunhu ndopfeka izvi kana ndauko ndopfeka izvi. Alright. Baba ako namai vako vakashaya nditi? Wakanga uri wega here kuti une hanzvadzi kana vaning'ina? Ndine hanzvadzi. Une hanzvadzi? Mukuru kwauri here kuti mudiki kwauri? Mudiki ne3 years. Mudiki ne3 years. Alright. Zvauti ari kuma 23 ko kwandiri? Aiwa iye akazokurirawo kupi? Wakakurira kuhome? Tese takangokorera ikoko. Maisi makawana mukana kuenda kuhome? Zvitori ndofunga tototenda Mwari wambotaurawo kuti at least vamwe vanhu vari kukurira mumastreets ka vachitadza kunge vachiwana upenyu hwekutoti unotenda kusvika palevel yekuti ichikoko. Iye akaitiswawo kosi here? Alright. Aiwa zvinototidzivisawo kuti mahome ari kubatsira vanhu kuita upenyu hunenge huri upenyu hwakanaka. Tambotaura here nyaya yekuti basa unorida here? Basa ndorida. Rako iro rakakuti rimwe unonzi rehotel and catering handiti? Rimwe basa risiri roro ungaride here kuti ugone kunzi usiye zvesex work? Ndorida. Ngatimboti rimwe basa raungangoti rikanzi riripo izvezvo unorida ndere kuti chipamwe pane munhu akateerera anotopinza vanhu mabasa iwayo? Chero basa anongonzi nongokwanisa kuti ndichengete nini mwana wangu chete. Alright. Ngatitaurei panyaya dzebondage. Varume vanoda kuitwa sei kuti agozodzoka seclient mangwana? Vanobatwa zvakanaka, vanoda kubatwa sekacheche.
unomutaura rafu kana kumuharasa, ukamuharasa haadzoke, ukabira murume mari haadzoke futi. Asi munosangana nemasituations here kuti unototemtwa kuti eish paanenge ada kukupa iwo wati hangu naiti yangu $10 paari kuburitsa ubva ona ane ma100 akatsimbirira. Inangu handina mumwe wakadaro. Auite zvokubira murume. Alright. Aiwa ndikuenda ndichinzwisa kuti aiwa uri munhu ane hunhu, ringangove basa rauri kungoita iri rekuti vanhu vakawanda vanongoritarisira pasi, asi hunhu huripo. Unoenda kuchechi here? Ndoenda kuchechi. Alright. Kunwa hwaonwa? Ndimwe hauno. Saka kana uri kuchechi unotombonamata kuti Mwari dai ndawana maclients popo. Nema. Pari pamboona unotombodzwa kuti munamato wangu wadairwa? Zuva rawakadairwa munamato wakaona mari? Pamwe pacho kunorara rinogona kuwana 20 30 kana 40 munamato wangu unodara. Pose pese patobuda totanga tanamata kuti Mwari mutichengetewo tasangana nenjodzi. Mombe inogona kutuka urimo, kana kubayiwa nebanga, kana kukandwa bhodhoro rakamera. Ndoo zvatichinamatirira kuna Mwari kuti Mwari tichengetewo kana tabuda, tidzoke tione vana vedu. Okay. Ndinonzwa kuti pane futi zvamunoti kana murume, hameno kana uchizviziva, nokuti ishort time handimuda kukurumidza kupedza. Pane zvamunomuita here kuti akurumidze kutunda? Imi vanhu vechikadzi. Haiwa, tongoita hapana zvatovida anongoita, tongomuti akurumidze kunudzai. Mumwe ndo anoti aiwa ndinonoka kuproduce. Ndokuwedzera imwe mari, mubva tatiwedzerai. Toita izvozvo. Saka pakuwedzera ipapa mari kainenge iri pamwe iri kuhomoko mabvisa zvinhu maenda anotombobva ipapo mboenda. Short time hatibvise hembe dzese. Okay, ditipire tinzwa. Bvisa kana ari murume bhurukwa nosvitsomo. Kana ndiri kana ndakapfeka sketi nongosvika munomu 2 minutes tatopedza. Bosi nongona kusvikira nepolisi makakumura zvese pakuzoda kutiza manje kutiza usina kupfeka. Iyo polisi inotobhuku harasa iri zvekudaro here kana kuti? Polisi inoti harasa kuti zvekutamba. Unoona kutoti makabatwa unotobvisa $530. Muchitopuwa risiti? Vatipi. Alright. Ye risiti aona kuti haibude. Kupane here situation yekuti anogona kuti rega ndimbokudya bhinzi? Iye ari mupurisa? Takangosangana nazvo ka1. Akati chiye? Toda kuti usaende kumasales. Totoita madhiri. Ndozongokupawo drink, bosi ndiri munhu wehurumende. Okay. Pane masituations here kuti wakambosangana nawo ekuti murume anoti aiwa inini ndoda kuita bonde nevasikana vakawanda, 3-some 2-some chichi? Tokachitosangana nazvo. Ukasangana nazvo uchitopindawo mazviri? Vanhu munomubata sei muri makawanda kudaro? Munoita sei? Pa3-some ivo chichi nechichi? Pa3-some mwanenge achitamba nemurume. Nepaipi? Mumwe ari kumanipuso. Mumwe anenge achitoita basa rake. Tozogopiwa mari yedu ka1 mangwana makusini. Okay. Ausati wambosangana here neimwe situation zvefuti yekuti munhu unoona kuti maitiro ari kuitwa zvinhu panapa tinenge tiri kushandisirwa mishonga kana kuboosta zvinhu zvake kana kuti zvebusiness kana chichi? Varimo vakawanda varipo vakadaro vanogona kuzviita kuti anogona kuti mari yakupai anenge ari munhu mushonga. Varipo varume vakadaro. Chii chinoitika ipapo? Anosvikoti chii? Anogona kuti makamira patouchline unongosvika kukanda mari yake harare nemi, kana kuti handeyei kunodya, kana kuti kuendesai kana unomwa hwahwa, vanomwa hwahwa iwanti mwangu hwahwa moenda nodya mudhakwa, hapana chanomboita mangwana achongokupai mari yenyu. Mubva maenda? Musati mambosangana nesituation yekuti munowana uchinzi itorara nenyoka yangu? Nangu handisati ndasangana. Usati wasangana? Asi vamwe vanhu vanombotaura dzimwe nyaya dzekuti zvandasangana nazvo. Imbotudza guhwa rawakanzwa kuti kanzi chii?
Akati hanzi ndakaenda kumba kwemumwe murume. Ndaenda kumba kwemumurume pandasangana nekamukadhara kanga nendebvu dzanzi akareba ndanzi ndava ndakarara naye usiku wese. Kadhara ikako? Ndatopiwa 320 ndikazotofurisa bhizinesi handichaita zvechihure. Apa chakumurambidzisa kuita bhizinesi inyaya yekuti awana keshi here kana kuti nyaya yekusangana naye? Zvakasangana nazvo ndizvo zvakamupa kuti aite bhizinesi. Izvi zvatoo neshopu yake mutauno. Okay. Iyi ndeimwe nyaya komumwe akatiwo chii? Zvaakasangana nazvo zvinotyisa, zvinoera, zvinoshamisa, zvinoda kufumurwa. Akangodzi apinde murumu ari 1. Abva avharirwa dhomu nemhene yanga yamutora. Angorara anza ndaingonzwa kufambwa nemuviri wangu nenyoka muviri wangu wese. Anga usiku wese madazobuditswa kuma 1:1 ndapiwa hanzi kesi ranga rakazara mari ndo mashura akasangana nawo. Uyu akarara nekadhara anoti bonde raitonakidza here, kadhara aka kaitorova bonde chaizvo chaizvo here kana kuti anga azere nekutya, anoitaura sei nyaya? Hanzi ndikabatirwa pfuti pakadhara vana ndakabatirwa pfuti padakerwa dhoo. Hanzi usiku wese hanzi nikadhara ikako. Anoti kaiprodusa here kana kuti hanzi kairamba kangori pamusoro chete. Nema? Haana kurwara here abva iko? Hanzi akatosvika ndichiramba ndakabva ndoti handichatora zvechihure. Tiri kudzidza zvakawanda. Anyway, pane here zvimwe zvinhu zvatisina kukurukura ari machallenges amunosangana nawo imimi sema-sex workers mubasa irori? Zvese takurukura ndiri. Aiwa, tinotenda nokuti tiwane nguva yekuti tinge tichitaura tese. Saka kana pane vari kuda kupinza mumba, vada kutikanda pakicheni, waramba hatigone kuvapa hedu namba yako nekuti iwo wati hauda, hautitaura ndombotry. Handidi. Asi kana kune vada kutiwo vakupewo mari yekutanga something, wakasununguka ndiri. Alright, mazvinzwa nyasha. Chishuwo chake handechekuti imba hanzi ndakaharaswa, makandibata rafu hanzi varume hamupinde denga. Nekudaro ari kuti asi shungu yake ndeyekutiwo kuti aregerewo basa irori munogona kunge muchimupawo mari yekuti agone kutanga zvaanenge achida kuitawo mukati meupenyu hwake. Tinotenda zvikuru kwazvo, tinoramba tichikurudzira kuti rambai muchisubscribe nekufollowa mapages edu SLI Media TV. Tiri kupfuurira mberi nekuramba tichikupai zvirongwa zvinonakidza, asi tinokurudzirawo kuti uona chaunoda kuona, chausingade kuona iwewe siyana nacho, nokuti kune mumwe munhu anoda kuchiona. Maprogramu mamwe chete wayaya mamwe amuri kushora, unotoona munhu ichitosvika ma20,000, 30,000, 40,000, iwe uchiti chiite kuva 30,000 vabva kupi vachiona chirongwa icho. Zvinova kuti pane chimwe chinhu chavanenge vachidzidza, pane entertainment zvekare uye edutainment inenge ichiwanikwa. Ndinonzi Sylvester Tafumanei, musare zvakanaka tosangana mune zvimwe zvirongwa.